ting. Why. Pare tindike anokutuka uyo iwe usakumbuke ramba wakanyara ndokuti afunduke kana wakarara fotekane upepuke hapana kugarika pasi apai mezvino zvakaoma akomana kane godoro vengokotokana hapachisina kana kunzwanana hapana kugarika pasi apai mezvino zvakaoma akomana kane godoro vengokotokana hapachisina kana kunzwanana makuru kati peya uyenda kuna mwari koko futi zizi tichitenda tovimba zviri mugwara zive zvakapenda ende 40 levaisiye kutenga pane vamweni vandoona vachigwesha vari muzvikona kudai matigonesa life taigona taneta nekunetswa nezvinhu zvatoona hapana kugarika pasi apai mezvino zvakaoma akomana kane godoro vengokotokana hapachisina kana kunzwanana hapana kugarika pasi apai mezvino zvakaoma akomana kane godoro vengokotokana hapachisina kana kunzwanana pare tindike anokutuka uyo iwe usakumbuke ramba wakanyara ndokuti avhunduke kana wakarara fotekane upepuke tave kuita chamuka inyama kunyange kune vayefuti vane munyama upenyu hukure mafuta kana wakupama vamwe taneta kurungwa mambama hapana kugarika pasi apai mezvino zvakaoma akomana kane godoro vengokotokana hapachisina kana kunzwanana hapana kugarika pasi apai mezvino zvakaoma akomana kane godoro vengokotokana hapachisina kana kunzwanana makuru kati peya uyenda kuna mwari koko futi zizi tichitenda tovimba zviri mugwara zive zvakapenda ende 40 levaisiye kutenga pane vamweni vandoona vachigwesha vari muzvikona kudai matigonesa life taigona taneta nekunetswa nezvinhu zvatoona hapana kugarika pasi apai mezvino zvakaoma akomana kane godoro vengokotokana hapachisina kana kunzwanana hapana kugarika pasi apai mezvino zvakaoma akomana kane godoro vengokotokana hapachisina kana kunzwanana hapana kugarika pasi apai mezvino zvakaoma akomana kane godoro vengokotokana hapachisina kana kunzwanana hapana kugarika pasi apai mezvino zvakaoma akomana kane godoro